Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndinoshayawo wekuudza, handizivi kuti ndoudza ani. Izvi ndo zvakaitika kwandiri. Inini as long as I remember, I suspect kuti sekuru vangu hanzvadzi yaamai vachiri vapenyu. Saka I think kuti vakatanga kundibata apo pandainge ndiine 5 years mukoma, nekuti ndiine 5 years kudaro ndaiwanzo kuti kana ndikamuka ndaimuka ndichinzwa kurwadziwa. I cannot forget the pain that I used to feel ipapo pandainge ndichiri mwana mudiki. Sekuru vangu vaindibata chibharo mukoma nashi. Mwana wangu wekutanga wandakazvara ndakamuita nasekuru vangu. Saka sekuru vangu ava vane mari yakawandisa kwazvo zvekuti kunyangwe vakada kana kunditumidzira vanhu vekuti vange vachizondiuraya, izvozvo vanokwanisa kuzviita. Nditoriwo munyika yevatorwa. Saka sekuru vangu ava mukoma vaita sekunge vanondida kwazvo. Ndakaenda kuuniversity mukoma ndikapedza zvidzidzo zvangu. Sekuru ivo vaiti kana ndiine murume uyo anenge achindida, sekuru vangu vaindiitira mhiko dzekuti ndinge ndichitanga kupenga. Mukoma nashi ndakatomboroorwa inini kubvisirwa mari ndikabva ndatotanga kutopenga. Murume akandidzosa kumusha akabva ati vange vachimbofamba neni. Hama dzababa vangu idzo dzakatondivenga, ende ndinozviziva kuti vakandivenga nekuda kwekuti vanopiwa mari nasekuru vangu. Sekuru vangu imbinga, asi sekuru vangu vaindishandisa kubva ndichiri mwana mudiki kuzonosvika ndichizonozvarawo mwana wangu. Saka ndikuyawo pano ndichitsvaka advice. Ndine trauma yakanyanyisa mumwoyo mangu, handizivi kuti ndozvifambisa sei. Ndingaudza ani kana kuri kunzi ndikada kutanga kuitaura nyaya yacho ndoudza ani? My uncle, he is untouchable. Kunyangwe vanhu vakati enda kumapurisa, mapurisa ani zvimwe kuda dai kwanga kuri kuti zvakaitikira muno muSouth Africa, maybe ndaikwanisa kuti sekuru vangu vatori nenyaya dzakawandisa mukoma nashi dzavakaita. Vanhu vakaenda kumapurisa vachifungidzira kuti zvimwe kuda sekuru vangu vachasungwa, but hazvina kana zvazvakambobatsira. Mukoma nashi sekuru vangu vainge vambori nomumwe mukadzi. Mukadzi uyu ndichati ainge achigara kuchitungwiza, ainge ari girlfriend rasekuru vangu. Mukadzi uyu akazowanikwa ari mumotikari akafa. Motikari iyo yainge akatengerwa nasekuru vangu. Vanhu vakafungidzira kuti sekuru kusungwa kwavainge vaitwa ipapo vainge vachazotofira mujeri. Kana ini ndakatofara, ndainge ndava kutoda kutoudza hama dzasekuru kuti sekuru ndivo vakandimitisa vakandipa mwana sezvo vainge vasungwa. Mukoma sekuru vangu vakaenda vakandogara mujeri kwemazuva mashoma. Tikashamisika sekuru vachiburitswa. Kana musi uyo wazvakanzi nyaya yainge ichiendeswa kukoti, naimi makambozviona kupiko kuti munhu anotongwa nyaya yake asipo? Ndo zvakaitika ipapo. Sekuru vangu vakatongwa mukoma vasipo. Then that was when pavakazodzoka kumba ipapo vainge vabuda munyika vakadzoka vakati makazvionaka kuti ndainge ndiri innocent. Nyaya yakabuda ichinzi mukadzi iyeye akazvibaya nebanga. Nai zviriko here kuti munhu kana afunga kuita suicide, kukomita suicide, anozvibaya pahuro, kuzvicheka-cheka pahuro pake nebanga. Ameno maybe vakatumidzira zvikwambo zvavo. Sekuru vangu vane maprazi, vane mabhazi, vane matraki. Saka ndinototya kuti ndinge ndichitaura kana zita ravo, asi izvi ndo zvakaitika. Kana mukaposta nyaya yangu ndiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi vari kushaya kuziva kuti nyaya yavo iyi voiudza ani. Hanzi vane trauma yakanyanyisa, but silence will not protect you vahanzvadzi. It is going to prolong the pain. Dai makwanisa kuwana munhu uyo wekuti munotaura naye so that ange achikubatsirai. Hanzi vakatanga kubatwa chibharo vaine 5 years. Hanzi pain yandainzwa mushure mekunge
sekuru vangu vapedza kurara neni, I can never forget that pain. Hanzi ndisekuru, hanzvadzi yaamai, apa hanzi imbenga, vane mari, vakatombouraya umwe mukadzi hanzi wekuchitungwiza mushure mekunge avachita, but nyaya yacho hanzi hakuna kwayakamboenda. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukoma makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo basa iro randainge ndichiita nevamwe vangu nderekuti taifamba usiku totsvaka matraki awo anenge akapaka munzvimbo dzinenge dzisiri safe kana mumagaraji, driver achifungidzira kuti paakapaka pari safe, taibva tachizopwanya window kana kumumanikidza kuti ange achivhura traki, tobva tamutorera kana aine mari kana aine kadhi raanenge ainaro, tobva tamumanikidza kuti ange achinoburitsa mari. Dzimwe nguva mukoma taitofamba nemotikari yedu, tobva tatoba matayi epatraki iroro, tobva tachizomatengesera vanhu vanoita zvekugadzira matayi. Saka ndo hwainge huri upenyu hwangu ihwohwo. Sezvisinei mukoma Nashi, zvakazoitika ndezvekuti takabva tachizoenda pamwe apo panopaka matraki, saka takabva tachizoona kuti painge paine traki rainge rakapaka riripo. Saka muSouth African uyu akada kutijairira nekuti iye ainge aine pfuti. Pane zvakazoitika mukoma Nashi. Dambudziko riripo nderekuti kuno kunyika kwandava kugara ndiri mukoma Nashi handina zororo muupenyu hwangu, nekuti murume uyu akarohwa nepfuti neumwe uyo watainge tiinaye. Haana kufa zvake ipapo, but akazofa nekuda kwema-injuries iwawo. Ipapo mukoma ndainge ndatobuda munyika, ndichangoti ndigere kunoku kuNamibia, but handina zororo. Munhu uyu ndinomuona ende zvinondikanganisa mumabasa angu, nekuti ndinoti kana ndichishanda, sezvo ndava kusaita zvekuba, ndava kuitawo zvekushanda, ndinoshanda pane rimwe prazi, but iprazi panoita zvekuchengetwa mhuka. Saka dzimwe nguva ndinokwanisa kungoti paya ndichishanda ndinokwanisa kungovhunduka mushure mekunge ndamuona murume uyu akamira kumberi kwangu. So handizivi kana kuine munhu anokwanisa kundibatsirawo. Kana ariko, please ngaakupei mafoni numbers enyu ndinge ndichizotaura naye. Ndiri kutsvaka muprofita wekuti ange achindibatsira. Ini pfuti iyo yakashandiswa pakupfura murume uyu handina kana kumbogara ndakaibata, because pachezvangu ndiri munhu ainge achitotya kutobata pfuti, nekuti ndinoziva kuti pfuti kana wakaibata unokwanisa kuuraya munhu. Kuuraya kwako munhu kunenge kuri nyore. Saka ndinoda advice kubva kwamuri mukoma. Ndodiko, ndomboriska here kudzokera kuZimbabwe ndichitsvaka vanokwanisa kundibatsira? Chandinotya mukoma ndechekuti ndakatomboona chiso changu chakapublishwa pasocial media mushure mekunge taenda pane imwe service station, tikanobapo paservice station ipapo taifungidzira kuti makamera haashandi. Ndozvatainge takaudzwa neumwe mushandi uyo akatipa information yekuti mari ivo vanoisa mari musafe nguvai. So akatiudza kuti kana mukasvika nguva dzakati mari munoitora, ende zvechokwadi mukoma mari takaiwana. It was something like 20 something thousand rands yatakawina ipapo, asi makameras mukoma ainge achishanda, tikatoona mafaces edu ari pasocial media. Saka ndiri kuSouth Africa tairova aya awo atinoti masuicide risk mission kuti tinge tichikwanisa kuraramisa mhuri dzedu. Saka ndomboita risk here yekudzoka kumusha nditsvake munhu anondibatsira. Izvi zvandainge ndichiita ndakasiyana nazvo. Ndatovawo munhu mukoma wekuti even though ndaimbobata mari yakawanda, but nditori munhu ari very humble zvaizvezvi. Ndinotoshandawo muprazi. Ndoramba here ndichingoshanda hangu muprazi, ndongonzi akangoroverako kujoni, nekuti hama dzangu dzinofungidzira kuti ndichiri kuSouth Africa. KuZimbabwe zvekare tine rimwe bhomba ratakaputitsa tikatombotsvakwa kwenguva yakareba nemapurisa mushure mekunge taenda, ndichangoti pane imwe mine apo patakanoba tikatowina, asi mazita edu vakamaziva. Saka ndinotya kudzokera kumusha ini mukoma, please ndibatsirei. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi vari kuda kudzoka kumusha but vari kutya uye zvekare vari kutsvaka muprofita anokwanisa kuvabatsira kudzinga mhepo yemufi. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano, handizivi kuti ndingati isecret here kana kuti, but ndikuda kubatsira avo vanenge vaine vasikana vebasa vanenge vachivashandira kuti kana kuri kunzi vana amai venyu kana vatanga kurwara kana kuti hama dzenyu kana dzorwara paya, you need to be very careful. Please musazoshandisa mamaid enyu kuti vange vachizoshanda ivo vari ivo vanenge vachigezesa varwere venyu, nekuti munenge muchitovakanganisira upenyu hwenyu. Izviwo ndo zvakaitika mukoma zvatakaita nekusaziva. Saka maid uyu hatitozivi kuti aripi, but I am very sure kuti kwaari kutambudzika ikoko ari kungotambudzika asingazivi kuti chiri kukonzeresa maproblems muupenyu hwake chimbori chii. Zvakaitika mukoma nashi mainge muri mugore ra2016. Ipapo tainge tava neumwe maid wedu mutsva. Saka amai vangu vakazotanga kurwara. Amai vangu ivo vakaita dambudziko remakidneys, saka vakazosvika pakurwara zvainge zviri very serious. Saka amai vaizviitira uye zvekare amai vangu vainge vasingachakwanisi kana kumuka, saka kutovagezesa kutoita zvose painge pachitoda mubatsiri. Saka nekuda kwekusevha mari mukoma takaona kuti sezvo tainge tagara tiina maid ndakabva ndachizongomuudza kuti basa rake rainge rachinja. Basa rake rainge rava rekuti ange achiriritira amai vangu. Iye ndiye ainge ava kurara naamai achiti amai vangu kana vakaita weti omuka obva avabvisa maadult diapers aya, kana kuri kunzi vakazviitira tsvina obva achizovawaipa. Ndiye aiita zvose. Asi mukoma nashi amai vangu vakazosvika pakufa. Maid uyu hatina kana chatakamupa, takangoti sezvo ainge ari munhu ainge ari pabasa ndo rainge riri basa rake iroro. Hatina kutozivawo kutoti chishona chinoti kana ukachengeta even uri muroora ukapepa vamwene vako unenge uchifana kutoti unge uchitoripwa, what more ari mutorwa zvake musikana webasa. Saka iye akazongosiyawo basa, tikangonzwa zvichinzi aenda kujoni, tikabva tatsvaka umwe maid. Life continued as normal mukoma nashi. Then nekufamba kwenguva taiti kana tikafamba taiudzwa kuti amai vedu kwavari hanzi kunyangwe vakafa but vari kutokonzeresa izvo zvichazoita kuti mudzinza redu munge muchizoita ngozi. Saka we were very interested about that. Ndokubva tatanga kufamba. Saka mukufamba kwakazobatwa inini zvichinzi ngozi iyi ichazokonzereswa neni nemurume wangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti tainge tisingachazvinzwisisi. Vanhu mumhuri vakatombofungidzira kuti tainge takaromba, even though tainge tisina kuromba. Imwe n'anga iyo ndiyo yakazokwanisa huka mweya waamai. Mai vakabva vachizouya vakatanga kudzvova, vakauya vakagara pane umwe mwana webrother yangu, kamwe kamusikana kakatanga kudzvova mukoma zvainge zvichityisa. Vakatanga kuchema vachiti mandibvisireiko pandanga ndiri pamutumbi wandanga ndakagara ndakazorora zvangu. Mukoma vakabva vachizotaura ivo amai kuti vainge vakaramba kuti vange vachienda kunozorora kunzvimbo kwavainge vachifana kuti vange vachienda kunozorora. Vakati vari kuda kudzoka pano pasi pezuva, asi vadzoka pano pasi pezuva vakabva vachizoshaya pekuti vange vachizororera vari pamutumbi wemunhu anorarama. Ndokubva vachizosarudza uyo maid uyo akavapepa kuzonosvika vachizonofa. Saka vakabva vatanga kuseka amai vachiti ndiri kumutambudza, ha uyu kana mwana haafi akaita mwana, kana mumba haambofi akapinda mumba, ndiri kumutambudza mhani. Ndinoda kuti tinge tichingogara tiri vaviri. Ndokubva vatongoti zii. Takaedza zvekare kuti tinge tichitaura navo amai kuti vange vachitiudza kuti musikana uyu ari kupi, but kubva ipapo amai havatauri. Kunyangwe
tikadeketerera zvinenge hama dzavo dziripo kutodira bute pasi havauyi amai, kana kuri kunzi vakauyawo vanongotanga kungodzvova vakagara pamunhu uyo wavanenge vasarudza kuti vange vachigara paari. Saka mukadzi uyu hatitozivi kuti aripi. Takangonzwa zvichinzi ari kuSouth Africa. Zvino nhau iripo mukoma ndeyekuti mukadzi uyu kunyangwe tichida kumutsvaga, asi hanzi tikufanira kuti tinge tichizoripa. Takabvunza imwe n'anga kuti kana zvikanzi tamuwana tinofanira kuti tinge tichiripa mari kana kuti mombe ngani. Saka pari kunzi panodiwa mombe 22 dzinofanira kuti dzinge dzichizoenda kuhama dzaamai, nekuti ipapo amai pavakarwara hanzi taifanira kuti tinge tichivaendesa kuhama dzavo, kana kuti taifanira kuti tinge tichizotora hama yavo yeropa iyo yaifanira kuti inge ichizogara pamba pedu. Zvino amai vedu mukomanashi mukukura vainge vakangotidzidzisawo kuti munhu unongozviraramirawo life yako uri wega usinganetsani nevanhu. Saka ndo life yedu yatakangodzidziswawo naamai vedu. Saka ipapo amai pavakarwara ndakangozvichengeterawo amai vangu inini nevana vaamai vangu. Hatina kana kumbozvifunga izvo zvekuti tinge tichitora hama yaamai yeropa inge ichizogara pamba. Taiti tinozvigona ende taitiwo yainge iriwo nguva yaMwari, because amai vainge varwara kwenguva yakareba ende pakuvigwa kwavo hama dzaamai dzainge dziripo. Saka hatina kumbofungidzira kuti pane chatainge takanganisa isu. Saka tiri kunzi imhosva iyo yatakapara ende amai ivo vanoda kuti tinge tichivaripa. Saka ndo mombe dzekutanga idzo dzinofanira kuti dzinge dzichienda kuhama dzaamai. Then pari kudiwa zvekare dzimwe mombe 30 mukoma. Hanzi kana kuri kunzi tikamuwana tinofanira kuti tinge tichizomupa mombe 30, nekuti imhosva iyoyo yekuti mudzimu unonogara pamunhu asiri wedzinza rawo mudzimu iwoyo. Saka hanzi mukadzi uyu kana akasvika pakufa tisina kumuripa, hanzi ngozi yacho hatizombofi takaigona. Zvino tatova neconfusion, hatichazivi kuti toita sei. Mombe idzi dzakawandisa mukomanashi dzakataurwa nen'anga iyoyo. Saka dzimwe hanzvadzi dzangu dziri kungoti isu hatiswere tichiita matakanana akadaro, isu tava kuita zvekunamata. Vazhinji mukoma vakatendeuka, but ini ndinotya kuti kunyangwe zvikanzi tikatanga kunamata kokana kuri kunzi zvikasazobatsira mushure mekunge mukadzi uyu tikaignore tikasamutsvaka kuti tinge tichimuwana achiri mupenyu, kokana yava ngozi tinozoigona here. Handizivi kana variko vamwe vakambosangana nazvo, but I just want to help vamwe avo vanenge vaine vasikana vebasa kuti please musazoshandisa vasikana venyu vebasa kuti vange vachipepa varwere venyu, nekuti inenge itori ngozi iyoyo. Munhu iye munenge muchifanira kuti mutange magara naye pasi, hama dzake dzozviziva kuti ava kuita basa rekupepa murwere. Takabatisa maid wedu chitunha chaamai sezvo ainge ari iye ainge achirara naamai. Saka mushure mekunge amai vafa, patakaendako kuspare bedroom uko kwavainge vari, murume wangu iye akabva ati sezvo iye ndiye ainge aona amai vachifa aifanira kuti ange achipeta amai, akavapeta amai. Saka hanzi kutokanganisa ikoko kwatakaita. So kana uri musikana webasa zvekare ndinoti kwauri, kana paunenge uchigara kana pakaita munhu anenge achirwara, please ndapota zivisa hama dzako, ndo dzichakuudza kuti zvinoita here kuti unge uchipepa murwere wevanhu, nekuti unokwanisa kuzviita nekuda kwekuti unenge uchida mari, but unozotokanganisira futi vanhu ivavo vaunenge uchishandira, nekuti uchazomuka ozodzoka wava ngozi, wava kuda kuripiwa kana kutozvikanganisirawo upenyu hwako. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakamboitika kwauri here? Wakambochengeteswawo here murwere pamba apo pawainge uchishanda kuzonosvika murwere iye afa? After that pane kuripwa here kwawakazoitwa? Une mari yawakapiwa here? Hama dzako dzakaziviswa here kana kuti kwete? Kana kuri kunzi zvakaitikawo kwauri, you can come to my inbox then you tell us zvose izvo zvakaitika. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.